So tukumbira wakakubvunzawo kune vese aitanzi isusu toziya maadvice kune vakadzi murume anoba nemurume anohura upi ari nani? Ndakubvunza nguva yakwana kuita kuti hanzi uri kubvunza nezvekuvarume ko wai usiri kubvunza nezvekuvakadzi? Hazvinetse imi varume ndiudzeiwo kuti mukadzi anoba nemukadzi anohura ndeupi mukadzi ari nani? Yozoenda kuvasikana ku7th day ndiye nhau yada kuvaudza osakuita nhau dzevakadzi. Vasikana veku7th day kana ukadana naye kana mukomana kana uchida kuona kuti mujolo unouraya danana nevanhu ivavo vanimbokunyepera vanoda munhu wese ngejesu. Amen. Hatisi kurwa mana but ningoti chete garai makaziya but kana ukanganisai sorry. Thank you.